vakatengwa neropa raJesu. Haleluya! Kereke yacho. Haleluya! Ruwadzana oye! Tinokudza musiki wedu ndiye watipa mukana uno kuti tiite mheremhere pamberi pake. Amen, amen. Vanofarira magwaro mune shoko raMwari rakanyorwa navaranda vaMwari pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu, iye wakatumwa akauya pabasa iri, wakanga ane mhomho yakanga ine ruzha rwayo, asi ruzha rwakanga runa Jesu rwaipinda muguta. Amen, amen, amen. Asi muguta maive noruzha rwaichemwa nokuti pane wakanga afa. Saka pakaita mheremhere dzemhando mbiri. Amen, amen, amen. Yevaibuda kunovika afa nevakanga vane mufaro wakanga achipinda muguta ari Jesu nevakanga vanawo. Asi pane mumwe mufaro kana kuti mheremhere yakamedza imwe mheremhere. Amen, amen, amen. Asi mheremhere iyi yave yemufaro ndobva yachinja mheremhere yokuchema ndoibva yabatanidzwa pamufaro mumwe chete. Amen, amen. Nokuti waichemwa wacho akazomuka ndobva abatana nemheremhere yaJesu Kristu, ndobva wava mufaro pakashaya anochema. Napano ngatifarei pamberi paMwari kuti mheremhere yepano inofana kupedza imwe mheremhere yakaisira mufaro. Amen, amen. Ngativarovere Mwari maboko. Mwari ngavakudzwe vakamutsa kereke ino nemuranda wavo Baba Archbishop pamwe chete nagogo kuti vatiende kusara Jesu. Inyasha kuva mukereke ino musara Jesu. Amen, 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 amen. Tenda nyasha dzawakawanirwa. Bvunzai isu takambodzinamata hakuna zviriko, kuno ndo kune zviriko. Amen, amen. Tikatombonawo mabhishopi patakamaonawo tikashaya chimiro, indakazofara ngati kuno ndo kwatakawana. Amen, amen. Ngatikufarire musara Jesu. Tisanyeperwa nenyika. Iko zvinozi nhasi mamuchinzwa mupepa kuti vakuru vekushumira vabatwa dzaanhingikira. Amen. Asi kuna hatina any bad record. Baba vakazorora pasina chimwe chipomerwa. Pasina mbuya vakazorora pasina chipomerwa. Vese vakazorora vari pamunda wake. Nhasi uno ngatitendeizve ruoko rwenyasha rwaMwari rwakaramba rutandavadzwa pakereke ino, ndobva tapuwa varanda vaMwari. Avaranda vaMwari ava. Amen, amen. Tigamuchire baba namai. Baba tigamuchire namai. Panzvimbo ino mai vanga vari pano. Mai tokugamuchirai. Mwari vakuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen, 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 amen. Ini ndakacherechedza nyika ndikawanawo mukana wokudongorera mairi, ndikaona kuti zvinofarira vanhu hazviso zvinofarira Mwari. Amen, amen. Zvinofarira nyika hazvirevi kuti Mwari vanozvifarira. Amen. Kururimi rwechishona vanoti kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinodi zvadzo zvinobvarurwa asi toenda ikoko. Asi kana tichikudza vatungamiriri vedu, haiwa ngativarovere maoko manerano. Haleluya, haleluya. Amen. Baba tokugamuchirai pano muzita raJesu. Mai sisi vaMwari vakuwanire nyasha. Ndafara muchiti tovatiko. Andima tinari pano. Avapo. Shoko renyu rapuzadziswa munhu waMwari. Ramati ndakatorerwa baba, iko zvino mukutorerwa.
nyika iri kuvada bhozi vane nzara nokurima vari kuvada, vane nzara nemari iri muvhu vari kuvada, vane nzara nezvomweya vari kuvada. Saka mhene kuti achahwina ndiani? Kureva kuti cheche zvapo Mwari wakaida. Nhasi tiri kufara pano, tinavo baba vedu vezvomweya, Dr. Bishop Chirwa ari pakati pedu. Tinavo baba vedu nhasi, the president of Zimbabwe Farmers Union, tinavo pano nhasi. Amen, amen. Rekani kokuruma inzeve mufaro wedu. Musuno uno vachibva kumasvingo vaitodiwa namwamwe mambo, asi vari bishop vachiti hazvingaitiki vasipo. Chandoda munhu anofanira kunge akabata kana kuti anganisvitsa ndiBishop Chirwa. Ameno tiri kuzviona here zvinhu izvi? Muchenjere kutorerwa robofadzo nevari kunze. Amen. Kana vamwe bishop naishe mambo vanoti hazviiti kana Bishop Chirwa vasipo. Saka baba tikugamuchira pamusangano utakafara. Vana baba ovasiya itirwa zvakanaka. Ndokutendai baba nevatungamiri vose vasipo muofisi yemaoverseers. Ngavaitirwe zvakanaka. Amen, amen. Pakuvavarira chinhu chekunzi denga, vana baba regai nditaure chinhu chindakachibata. Vanhu havasi kuvavarira denga baba overseer, vari kuvavarira mazita panyika, kudarika kunyorwa zita kudenga. Saka chanetsa mazita nembiri panyama, asi yedenga izero dhororo yamakareva. Saka unonyatsoona kuti zvakuitwa apo chakurejeswa inyama, mweya washaya registration. Amen. Asi imi ndo zvamunotsvaga kuenda kune vamwe havazviwani. Asi zvamakapiwa zvakadarika vari kufamba nedzimotokari, zvakapiwa nema-PhD kudarika zvamakapiwa. Tokutendai ofisi yemaoverseer mutara pedu. Regai tikudze ofisi yevafundisi vedu uri pano. Makamira vamwe venyu vasipo, tokugamuchirai vana baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vafundisi vedu vari pakati penyu muzita raJesu. Kutika zvakanaka vatungamiri muzita raJesu. Amen. Tigamuchire vana baba muvhangeri vedu vari pakati pedu zvakare. Ofisi yavo makaimirira muZimbabwe nokunze, muri vabati varidzi vemapoka. Itirwai zvakanaka vatungamiri. Togamuchirai mukereke ino neipo pano, muitirwe zvakanaka muzita raJesu. Amen. Regai tigamuchira zvakare madhikoni edu, tivagamuchire vashumiri vematafura. Amen, amen. Ngativagamuchire vana baba mudhikoni vedu, vatauri veshoko, vaparidzi, ngativagamuchirei. Tivaremekedze muzita raJesu. Navanyori, regai ndigamuchira nepano kunyange nemaelders. Tinavo baba Chanyavu vari pakati pedu zvakare, nevamwe vari mukati umu. Tokugamuchirai pakereke ino nokukudzai muzita raJesu. Amen. Haleluya, haleluya. Pamwe chete nevakomana kusvika pamukomana muduku, itirwai zvakanaka, nyasha dzive nemi muzita raJesu. Amen. Ruwadzano hoye. Tinokuomberai. Amen, amen. Amen. Tiremekedze ruwadzano. Inge ruwadzano ngaitendwe muzita raJesu. Pasina imi hazvifambe. Ndakazombocherechedza baba mundiregererewo. Hakuna ukaona munhu ane shabhini asina munhu wekuchikadzi aripo haitengwe. Mashopu chaimunhu havatenge. Ukabika sadza pasina mukadzi ari kubika ari vakomana vakasungira maepuroni haritengwe. Havauyi ikoko. Vanozara kune mhandara irikuku. Kureva kuti makakosha. Amen, amen. Nomusha usina ava haunakidze. Wakangopfumba kanzira kanoenda pamba, kureva kuti pane anokosha asati avapo. Munotikoshera vana mai muzita raJesu.
wai kubva vana mai overseer, vana mai mfundisi, vana mai mvangeri, vana mai mtungamiriri, vana mai mudhikoni, vana mai muparizi, vana mai munyori, vana mai vose nana mbuya vose navasikana vedu navaduku vedu vari mimba yaMwari, tokugamuchirai muzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Regai tigamuchirane pano. Ameni. Navaprofita vedu ngativagamuchirei. Ministry yaMwari iri mushoko raMwari pa 5-fold ministry unowana varipo. Saka ngativaremekedze muzita raJesu. Amen, amen. Tidzoke tikudzane neofisi yemacoordinators edu ari pakati pedu kubudikidza neveprotocol nevesecurity vari pakati pedu nevasiri pakati pedu. Toda kugamuchirai muzita raJesu. Amen, amen, amen. Regai titore zvakare kugamuchira vaenzi vose vari pano. Toda kugamuchirai nemufaro tichiti maita henyu mauya kuva nesu nemukana uno. Tokugamuchirai pano muzita raJesu. Amen, haleluya, haleluya. Regai tisvike tiri kugamuchira mutungamiriri asi havana kuya vega. Amen, amen. Vane hama dzataona dzavauya nadzo dzatinokumbira kuti dzisimuke dzive pakati pedu, tizivane navo vauya netimu. Ati morovai maoko. Maita yenyu baba. Vangauya kuno mberi. Kunela kimboya asori. Kimbo ndokukumbirai. Vana maite muchifara seza ndokufaraka. Uyemeza. Ko. Postura. Uyemeza. Uyemeza. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Amen. Panapa pamira vanhu vakuru. Pamutumbi vadiki. Amen, amen. Amen. Ndoda ngoti ndingokumedurira kuti kana wanga uchiti chechi yako aite inga uchiti inoita. Amen. Sambo pawakaitorera pasi. Muzita raJesu. Amen. Baba vamarata. All right. Ndo baba vedu vatinoziva vari vekufinance, munyori mukuru muZimbabwe yose, kunaudze mari yekereke muzita raJesu. Amen. Tivafarire ipapo. Pamusoro pazo ndo share national share wemayuthi muZapupu yose pasi rose. Tivafarire muzita raJesu. Mukwende. Inini handidi kukuma, ndoda kuti sorry baba, ndoda kuti kana zviya makaite kuchikoro pamapedzisira apo. Vauze inini handisigoni. Kukumbira handisigoni kuchidanidzira. Zvapupu yemeni. Amen. Ruwadzano hoye. Tinotenda. Pandakapedzisira kuchikoro ndakapedzisira nekuita MBA, iye zvino ndiri kuita monitoring and evaluation. MBA chira kuti kudi. Amen. Pandakapedzisira kugraduate ndakagraduate Masters in Business Administration. Ndakazemberana nevakuru. Ndakazonditi hanzi kana uchitenda muchagumana mapendekete. Aiwa tinotenda. Haleluya, tivagamuchire muzita raJesu. Amen. Tadai ativagamuchire. Kana une mutungamiriri ane mukwende wedegree, pfeka hete ruzivo tokugamuchira chairman. Tokugamuchira chairman. Ndafara mazuva ano ndikuvafarira hapana pavari kushota. Zvega izvozvo kwatiri kunoziva hazvidi
kungo wapo wongo wa muromo asi muromo wacho usingazi kuti wakanamira papi kungo ngati ndiri kutaura asi usingachioni mukorono rambai ndokukamita chembe regani amen amen regani gamuchire hama yangu baba ndokugamuchirai pano ndofunga kudai first time ameno kusika kuno baba makamuri so mazimure tokugamuchirai pano ava taura ngukwashe vambokunza kuti munotaura here haleluya mukwende ufuti ndinjiniya rwadzano shanda amen amen mukwende kau kana yakwe yechurustati yayo yanayo yaunoti wakamisa yakatenusunhukira yayo ikangoyainaye papa ufu wakamisa yakasunhukira inyasomira akati yakati twi ndo vakuru venjiniya ina toda kugamuchira apostora baba right vamati vaziva vamwe tovaziva vane pakuda kudai asi panapa igaitauri ndakasununguka vatungamiri tatinawo kubhikita taanawo pano ndaona kuti naderera kutanga kuti mama dai baba kana kuimba tachachaiza tokuziva kuti muri muimbi tokuziva muri mubati mukwende umubati webasa amen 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 Amen. kwazisai baba haleluya Amen. rwadzano shanda Shanda. murimi uyu ndo shamwari yababa bhishopu kana vasvika panhau mukwende wekurima takasvikapo panorimwa pakurima kumapurazi ikoko vanotoone mudhudhu wokumema puroti iwo haufambi kuti poyo vanotomema nemudhudhu mema makwai avo achimema zvinhu zvavo vachimema mbambaira yavo vakaimwe mbambaira yavakatirimira nenge musoro womunhu yavakaenda pakereke momusi vachida kuratidza kuti baba zvamakandidzidzisa ndo zvandava kuita amen amen mwari vakuite zvakanaka baba musinikwa muzita jesu amen nditenderewo pano ndigamuchire mumwe mukwendezve ameni amen amen ndaa uyu ndoutya mukwende mumwe mukwende yatataura mitatu uyu mukwende wechina uri pakati pedu kereke yako haina kuita ndiyo chaiyo vana vedu chandinofarira pano kuti mwari kuti vari kuisa nguva vana vakagurumwa nezvapupu vakadzidza nezvapupu vakatora madhigiri nezvapupu havana kungonobva nazvo asi vakatogurumwa muno vakasvika pavasvika apa nhasi ava vamira pamberi penyu taifara kusungana ndo varume vaitidzidzisa ava handikanga ndinayo odyo yenyu kuti vana baba pane murume akaropofadzwa akasiyira vana chokuita isu tauya kuzokuudzai kuti baba muve nechamunosiyira vana musango baba ndebva usina chaunosiyira vana ndo murume akataura mashoko iwayo kureva mapurojekti baba havana chaunosiyira asi kuberekesa mhuri chiwanda vanokufarira tazosiyirwa vana hapana ndo zvairambwa nemukomana uyu ameni kwazisa haleluya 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 tinotenda kuva pano ndiri mwana wenyu ndotwa baba chimwanda haleluya ndakadzidzawo pauniversity of Zimbabwe. My last qualification was a masters in
corporate finance and investment management. Hallelujah. Zakare ndopa ndodzidzisawo basa rangu kudzidzisa ndiri koko payuzeti ngodzidzisawo izvozvo zvebusiness wezvozvo. Hallelujah. Amen. Zvakare ndinoshandawo muhurumende ndiri kurutivi rwemauto. Kubva kudhara around 2017 weterera Hallelujah. wakarigwana Ghana suwenga sei haleluya haleluya amen baba chimwana nditendere pano Zakari muri moyo baba makadidabira kana andamboziva kwai makanzwanikati andamboziva chechi yakapfuma iki baba ndokufanira ina achadi kutaura ndandikoti vana mai mune rombo rakanaka bhozi vauya nazvo kana vakazowana mukana asi vauya hauna upenyu mastresi mai nemabp munorapika ipapa mamabp handichazi kuti ndivamaoverseer vakati parufu panochemwa haichinyaya kuti mune muchichema nhamo kuchema kunosara nditangira pai moita semunodema kuchiyadanai zvakasiyiwa hapana sapa kuti zvinovana 10 ndovapei ndomusodzi yana mai asi chirembo okurapa izvozvo vana mai ari pano ndakadzidza izvozvo. Amen amen regai tigamuchinana nababa vedu vataure kuti ndiani. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ini ndonzi baba Mkushi. Ndinopindira kubudiriro kuHarare. Kuchikoro ndakaita disability management. Zvekunyaya kuongorora kuti vakaremara vangabatsirikana sei. Ndikazoita MBA yambotaurwa naBaba Marata. Ndikazoita masters social work. Ndikazoita monitoring and evaluation yavatu vari kuita. Pari zvino ndiri kudzidzisa kunonzi kuArupe Jesuit University neku University of Venda neku Reformed Church University. Amen amen Amen. katika mbele dokta wetu ndaifara pasungano vachipa baba bhuku munyori bhuku ravakanyora kuti baba kureva kuti ndidhokuta weruzivo mabhuku akadyiwa saka ndati regai ningotorwa mukana sendekuwetirai nguva asi vanoda kubatsirikana ndobasa rezvapupiri. Amen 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 amen. Zvino ndo zvamunoona kuti kana taakutaura izvi ndingomisa ava asi mumuzero ave paEaster anogona kuitinisa zvandiri kutaura. Ipo paya ndakazaruka ndakaona magauna ndasina mboona nemuwataitosundidzira kuti kuti dzabva nepuko wedzina havani kupfira nepuko pandakazoona ndoba ndadzidza kuti usafa wakadzikisira munhu aminyanga ari padhuze newe. Nange muruwa mamunorarama usafa wakadzikisira munhu vakuru vaikisekera muhapwa. Amen amen ngatigamutirama amen amen. Tinotenda ndo hama dzauya nababa panzvimbo ino muzita raJesu. Amen. Haleluya haleluya. Regai tifare nguva ino baba toda kugamuchirai nokuda kwomusangano uno wana amai wakabudirira munzvimbo ino yeRengo kuno. Amen amen. Ndo wakagoneka usina kukundikana. Ishoko rechokwadi rokuti musangano wamunenge matenda kuti upinde muprovince chishuwo chenyu kuti uzadziswe
kukanzura is not your option. Nokuti makatonamatira zvinhu izvozvo zviitiko zvaMwari pazuva ripi iroro, asi vanhu voramba zvakachengeterwa ipapo, asi vekuno ngativarove nemaoko. Vakazadzisa pakuwana kana pakushaya, asi zvakakosha zvaitwa izvozvo zvavanoshuva kukundikana kwazvo kusvika kwenyu ndokuti zvigadziriswe. Amen, amen. Saka ndiwoyo musangano wanamai waunganirwa pano kubva kuHarare. VeHarare vari pano nokurongeka kwavo, mabhazi maviri ari pano. Dzimota dzingavapo, right? Vakabuda vari pano, Chikomba yakabuda iri pano, Marsh West iri pano, Midlands iri pano. Amen, amen. Makebeland iri pano, Mashingo iri pano, kubva kuma district ayo ese ari pano, Chipinge iri pano, Checheche, Mutare iri pano, Bowera iri pano. Amen, amen. Vakaungana pano, vana venyu vose kumatimana vakaungana panzvimbo ino zvavakagamuchira shoko kuti kuno havana kuremerwa nokusvika kuno. Ndivo vana venyu vakaungana pano baba nokuwanda kwavo muzita raJesu. Amen. Haleluya, haleluya. Saka mhuri yose yakaungana nana baba nevatungamiriri mukurongeka kwavo vachiuya pano vari pano muzita raJesu. Amen. Kuma programs ose abuda kusvika vanhu vaenda kuvhusere nemabhazi, rimwe raenda rakadai, rimwe raenda rakadai, nekombi zvabuda zvikanoparidza. Amen, amen. Zvanoparidza zvakadaro, vanhu vakagamuchira, vamwe vakauya vakabatirwa pano, vamwe vakatosvika pavamirira kutendeuka pano, kuda kuti purogiramu yekuno rufemero rwaMwari pavakanongedzera ino nzvimbo Mwari vazvizadzisa. Amen, amen. Ndichitaura kudai, regai tigamuchire vaenzi vatiri kukumbira kuti vari pano vose vaenzi, whether vauya nevhuserere kana kuti neshoko ravakanzwa kana kuti vauyiwa navo, taikukumbira kuti musimuke. Vaenzi vedu yange nevarairidzi vari pakati pedu. Haleluya, haleluya. Katika mchireva yetu wedu musitara zetu. Nokuparirai, nokugamuchirai pashoko rashe. Nemweya waMwari mupenyu watinodai kumira pamberi pawo nokuda kwawo, hatina kuzvisarudzira asi mweya washe. Kuuya kwenyu pano musadzokera musina kuona Mwari. Chishuwo nokunamata nokutenda kuti Mwari vari kuitira zvakanaka muzita raJesu. Tikugamuchirai pamusangano uno pamadekwana ano nokwa kwenyu pano. Vamwe vadzokera asi kuedza kwokunzi vanenge vari pano muzita raJesu. Amen. Tinotenda mazita enyu. Regai nditore mukana uno baba ndisvike panguva yandingakupai mukana uno kuti mukwazene nemhuri yenyu. Amen, amen. Vakafara amen. Vakafara amen. Vana maiti zvakanaka. Pamaimba apa pane zvandambofunga nemhari dzandakambonzwa kuti vakakombwa muguta nemuvengi ndobva vakanga varipo vatungamiriri varonga vaimbi kuti vaimbi vave mberi, kuti hondo iyi yaMwari kunyange ichinzi hondo ndeyeminondo netsvimbo nemapakatwa, asi hondo yakarongwa nemweya waMwari haina kuzova yeminondo nemapakatwa netsvimbo. Pakaiswa vaimbi
shoko ra Mwari rinoti pavakatanga kuimba, amen amen, pavakatanga kudii vavengi ndomba vatanga kubayana pachavo, amen. Newewo panguva ino rugwaro rwaJakobo unoti akafara aripo here? Kana aripo ngaimbe rumbo, amen amen, haleluya haleluya. Kureva kuti kana patakukumbira pano muimbiro wamaita uyu ngaudzinge hondo kumba kwako, muimbiro uyu endai vamwe munopupura kuti takawana vavengi vedu nyange vanga vakakurangana, pangoona mumwe anovhumuka kuzokuudza kuti wanga wakarungwa kuti tikuponde, asi hayi takazoramba, saka zvakadhakwa, amen amen. Kana mwana ungovhumuka kuti tatakatoronga kuti urambwe nemakuhati achida kuita, asi takaona zvakadhakwa. Nemuimbiro uyu endai munowanikwa vavengi venyu varovana pacha, kana varoi vanga vachida kukuroyai varovana nezvidhoma zvavo zvarovana pache zvazvo, amen amen. Saka ngatitore mukana uno vaimbi tese, hauzivi zvinokuropafadzisa, hauzivi panouya mhinduro yako, amen amen, asi kungoita zvakanaka kunobatsira, amen amen. Hanzi ndo rumwe rugwaro izvi zvamunotaura izvi takazviita kupiko? Zvikanzi pamakazviitira vamwe ava makaitira ini. Saka kuita chinhu chakanaka kune mumwe munyengetero mukuru unodarika kutsanya kana kuita zvimwe zvinhu nokuti waitira zvakanaka. Saka nepano mukugamuchirana nemuto unoyu Mwari vanotiropafadza, amen, haleluya haleluya. Tinairwe nemvura nayo, hanzi ndikadya zvawashanda mwoyo wangu ukafara, kana ndadya mhuka iyoyo mwoyo wangu kana wadi ndodi. Saka isu tikaimba tikafara, aiwa ini hangu kunamata handigona, asi chandogona kuita mutungamiri wangu zvakanaka, ndotoziva kuti kumba kwangu zvatonaka, aiwa zvatonaka. Saka newewo uya tingopinda pano tiimbe tikamuita mutungamiri wedu namashoko ose avachataura, rega kusotoka pano, mhepo iyoyo irambidze kuti ikubvise pano, amen amen. Ingoti pana ndibve kusvika zvakadi zvakanaka. Saka towana muimbi torova tese vari koko, tosimuka touya kuno tobatanana pachimbo, ndichisiya basa rose muna Baba kuti vakugamuchirei nokukukwazisai namashoko avo muzita raJesu, amen.